musi watakatobva kuno kuchaiwo ndo musi wandisina kugona kurara naye nokuti akabva awaridza kumbeze iye akabva awaridza pamwe chete nemusikana webasa wapinda mumbeze rimwe chete. Inini ndobva ndanzi ndondorara nana sekuru wako pandaramba kana asekuru ndakawauza ngati ndozvandaitiwa nomuzukuru wedu. Inini ndichimbobuda hanzi kuzvinzwa here imi mukuzvinzwa here kuti zvandiri kuti hatiitei kumba zviye ndizvo tiendi kuita nokuti ndimba ndizvo ine ndikubasa saka ndinouya nenguva iyoyo yandinenge ndauya kumba kwandiriko kukushamba kune dzimba dziriko ndakati inini ndinogara kubasa saka ndinoda kukutakura imese ndichienda nemusi wechina inini kubasa ndodzoka newewe after 2 weeks kana kuti svondo iroro wandasiya uye ndomutakurawo iye akati handii. Inini ndakaramba kuti akati handii. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Ndatini ndakauya musi wa2 muno mudare murume wangu akati anondida akanzi auye nemari yemombe musi wa16 haana kuuya kumba kwangu akangoyewo 1 day bva zvapera ndobva ndadzoka kuno kubva ndatsanangura kudaro bhanzi ngaaendeswe kuti samoni abude pachena kuti inini achiri kundida here nekuda kwokuti paanouya kumba se2 weeks dzaakauya kumba 2 days dzake asi chikafu changu hahaji akataura kuti kunyange ndataura hangu mudare kuti ndokuda asi pane zvimwe zvese hapana chiri kuchinja saka ndonyaya yandinayo kuti ngava ndibudirawo pachena ndinatsoziva kuti tiri kuenda kupi. iwe ndarikudzi kana kake chi6 mudare munomati handichada kuona munhu zvita kana usingade mukadzi musiyaende chiziyani kuraramira mapeni muna akadzi asinganyime zvinhu ndokwaari mapeni saka iwewe hakongoti vakadzi vese ndozvavari uyu musiyewo kana uda kundonyika mumapeni wekasi weita tinoda munhu anoita serious nemhuri yake hatiri kuramba chikupa advice temu munhu mati tikuisa advice yekurasa manzwere muri temberi atemberi nerure ndo mutupo wangu saka handite kufungidzira handifungidzire taurisa tebo kutaurisa amai zvavari kutaura mudzimai wangu ari kunyepa vatama vari kunyepa macho ndiri kuwara uri kurara navo pa2 weeks warara navo kangani pa2 weeks kubva patakabva uku warara navo kangani papaipai amabva mudai patakabva kuno kupai marava kangani ndakauya musi wechipiri chitatu pandazoya sande saturday nesande
ya mapasondo pega pega nenjuya chipiri nechitatu pandau ya muswe Saturday neSunday. Pana baba vachi vanzogara kwamukaita mazuva ese maweekends nemasechisi aiwa kutorara zvokutobvisa nahembe bonde chairo pamusoro ichangano right kubva ndinoda kuti nditaure musi watakatobva kuno kuchaiwo ndo musi wandisina kugona kurara naye nokuti akabva awaridza kumbeze iye akabva awaridza pamwe chete nemusikana webasa wapinda mumbeze rimwe chete. Inini ndopandanze ndondorana nasekuru wako pandaramba kana asekuru ndakawauza ngati ndozvandaitiwa nomuzukuru wedu ndobva handiti zvakare iye mudzimai kanditaura ndobva handiti inini iwewe shamwarika ndikuzviona takasvika uko mambo wari kusaidhira zvikuratidza kuti wakawapa mari iwe ende nyaya yangu payakatanga kutongera futi chikafu iye ndakadzvinyirira ipapa nhasi uno futi nyaya yangu wakabhadhara mari ngozi iwe unowana mari akati amufunge mambo aya mutombo wazivi kana kutaura nawe iwe ndokusvika pakunzi manje inini nyaya iyoyo ndikuenda futi kunotaura futi pozvimwe zvinhu ndichataura pamusoro pokuti ini chandisiri kuda ndechoti ndigare newe because ini handichakuna akati aiwa iwe kana usisandida unongotaura zvakanaka kwete zvokungoti ude kundimanikidza kuti ini nditi handisi kukuna pamusoro ese vanogona kutaura chimboteri hapana ndamukataiwa iwe musikana yakarara kuti wabvunzi inzwai baba pachena murume ari kukundira kuti kudai handiti ini tiri kunedza nyaya yekuti mazuva enyu ekuti zvishuwa kumba kuna amai nini kwavanogara kubasa mazuva enyu mamu kuchemera ndomunofanira kuenzaniswa kuti boni riitike pamba ndopandiri kubvunza inini kuti izvozvo zvacho havasi kuzviita handiti chakonzeresa kuti zvizosvika kuti ipapo ndozvavari kuramba kuti inini handisi kuchinja izvozvo zvandakataura ndizvozvo muromo wari kutaura kuti hanzi wakatenga mama handizvoka vakati tichibuda apa zvakanzi muno mundema atembo ndovanotonga munhu hakuna kwaunombofa wakabudirira kana wakatoenda kupi nekuti hama dzangu aumbofa wakaita sei shoko iroro ndakatoenda ndikanovaudza atoshipa kuti saka inini ndoita sei nokuti ndozvaari kutaura ari kuti dari ihama dzangu inini murume ndinomuda nditi but nyaya iripo ndeyekuti hanzi inini handiuye nenguva dzako iwewo dzaunoda kumba kana ndakaita gore ndigarire chete handimazvona nyaya yatanga tiri kuti tinetsa nesvike pazvese apo inyaya yedzimba yekuti anoti kustendi hauko ndakambouya ndakanzi maona adako bikai poto iye sadza so mwenyaaimbovhara dhongoni ndo murume wangu because ari kumwa ndinodya sadza kana kuporichi zvinoda inini baba vakutinetsa munhu mauda kudzokai iwo shamadira kuti uite serious mburi yako kana usika mudekadzi mpeshere this is very open uye mwana mudiki une makore mangani 32 muti privacy singaite pamusoro imamo ngomira nditaura nyaya yako yakubata iso tisingatokuzivawo hatikuzive kai pationa zvinotozo dzamara zvasvika pakuti titenda mabhipi inyaya dzakwedzi donzi kutipa mari isu kana taura kwasatangorichera ngatimutunge mwana wedu pamusoro akaona chaunoexplaina indakubaunaa mukadzi handifumwe panoda ikwezhinireko hapana kana explanation inodiwa naamemba timuda mari mari dzemaroja dziri vanoda bonde ndopanoda kunditaure zvinhu mundinzwisisewo amaya wangu patakapesana ari kuramba bondera wangu wachiramba asi ezvino zvavacharamba havasi kuramba saka padzoka paita kunge nguva yaita shoma pavari ivaaaexplaina enononetera pavari ndonyaya yedu chete zvawaita izvozvo enonoita ivo hanzi kuzvinzwa here imi mukuzvinzwa here kuti zvandiri kuti hatiitei kumba zviye ndizvo tiendi kuita nekuti ndini ine ndikubasa saka ndinouya nenguva iyoyo yandinenge pasina ujeka nepekudaiso panzi zvatinoita nekuti ndini baba inyaya yekuti
ndakanzi nini kustendi usauye kumunda usauye kushopu yavakatenga graundi redu isusu ndiri kunzi usauye saka ndozvekunzi teedzera zvandiri kudani ani mazvinhu here kuti vari kuzviramba vatemba vari kutayiwa vagara hapana pavanovhuma hapana pavanovhuma zvese ndolasi nyaya here mudzimai wangu inini kubva ndaroora ndakamurongera kuti kubva 2016 ndaroora ndakamuti mudzimai zvatine papa pandatenga munotaura chinotaura munhu mabasa ndavanotaura ende ndinoshamisika kuti zvikunetseka nyaya yebonde amwachi chaitika nyika iri varume vari kuzvana wiki vakazidabonde chii naiwe chiwo ndiri kuuya kumbanzi ukuya nguva shoma saka ine ndiri kubasa unouya kuti tanda kugadzira ne ndiri kubasa kugadzira hari mombo waitogadzira hari panamatari endiri kuzvinzwisisa kuadaiti murume wangu ari daiti asi kuti kune kwaanoda ndonyaya iriko ukwaasi inini ikoko ndakita sendinokuda nokuti ikoko akaramba kuti tiende konokugara ndokwandakarambidzwa kwacho ndokwawakaramba iwewe ndokwawakaramba iko kumba kwandiriko kukushanga kune dzimba dziriko ndakati inini ndinogara kubasa saka ndinoda kukutakura imese ndichienda nemusi wechina inini kubasa ndodzoka newewe after 2 weeks kana kuti svondo iroro wandasiya wewe ndokutakurawo yakatandi inini ndakaramba kuti akatandi madugezvitaumba kwedu akazviramba zvese kadza hati nini yekuti awemba vamwe mandakashanda hatavaona vakasenza zviri iwe ukanzi yotsvagira mukadzi pake paanofanira kugara woita maexchange wakutaura iwe kuti mukadzi wamusiya kustendi kwake mukuru woenda naye kubasa 2 weeks dzakapera oyadzoka mubva kwako tora mudi kuchidaro nokuti uyo akati handichadzokera uku kunorwadza kugara akukuda kugara saka ngachindipa nguva ndigadzirise dzimba ikoko nekuku kwese zviite square handiitika nguva yakareba zvokuti ndigadzirise nokuti ndine imba yangu ini yandakatenga yechoubenzi wangondipa mwedzi ndirufe karumu ikako kuitira kuti wana ndochitama ndichifamba nowakadzi wangu uyu ari pasaiti ndichisiya uyu ndichingenda nauyu ndichigara kubasa kwangwanini uda mwedzi ungondipa mwedzi chete ndingesa tumarata 5 chete kaunopedza 1 day aya kulocation ukumambo kwandiuda kuti ndichida nokuti wana wakasvika vanoda kupinda manzi waimba yataurwa pamusoro yanzi choubenzi imba yakatengwa ndinaye murume asati aroora munhukadzi ndo yandiri kunzi ndeyecheubenzi ndeyangu sababa inini handifani kusvika ikoko asi ama inini ndokwavanofana kunge vari kushopu igraundi randakatenga naye mari yandaitorerwa kuno pandikambokomplaina payo yaenda futi ikoko ndanzi gumbura kwandikuona ndavaina sisi vangu asei kunza nyaya idzi kwatasvika kwatakuda kuenda ukawaina hama dzidzi iwe utakupa mukana unodzoka musi wa14 wapedza kuvaka ndochitamura takupa tuisa ndinangoisa mutumarata kasi uchienda mukadzi wako handikuri kubva paukubva pane 14 kilometers kuenda kushamba ndizvozvo vatadzokurosa indikubva kuchienda kushamba everyday nguva dzanai hazvishandi kana usamuda ungomutauri endai kumba munogadzisana nhasi urara ndikurara iko kumbo sikana basa chiri kuema akaenda zvawaida zvinhu wakamuendesa sauna unitaura ndakasvika kumba ndakawashaya mambo changamire ndakasvika ndakawashaya 2 days dzese wasiwa wakanga wari kupi 2 days dzese wanga wasipo pamo handimukuzviona saka ndiri kudzoka musi wa 14 amai
imba iyi muri mwana mudikisiterisa mukuita soka kushamisira kuida batika mabi angu acho ndiye asinganzwi alatite venyu muina naatite venyu zvafoti ndinouya navo kabhulazi kako kaisirei mbudzi imwe chete kasuke muswe yemusikanzwa manzwa ere mbise mbudzi imwe diwe Só foto mbudzi